Right, streets social media, streets nyaya dzandinadzo yezvino ndedze streets social media. Handiti ndati ndigare ndakuudza ipapo inyaya dzatine chingotora senyaya ndinayo yezvino izvi inyaya iri kuseculata mumaplatforms eFacebook, WhatsApp, Instagram, kupi asi inini ndaiona papage remukomana anonzi Colors. Handiti mubhanditi ndopandabva nayo. So nsanda kuzivisa izvi zere usati wasubscribe paSaint TV mukana uripo wekuti udi usubscribe wotena on your notification bell zvichiitirwei kuitira kuti pega patinouploada mavideos pega patinouya nenyaya dzichipisa you will be notified. Ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa chokwadi chaicho ndechekuti sekuru vanodada nema. Handiti mukationa tichiuya nenyaya netunyaya dzemakuhwa nekuda kuzama kuentertainai, chokwadi ndechekuti hatigone nemi isu seveSaint TV. Handiti so nyaya iripo vazukuru, pane mufananidzo uri panapa. Mukomana uyu ari kunzi iye akazowanikwa ave kuSouth Africa. Ndaiona papage raSecolors ndati nditaure zvakare. Handiti so mukomana uyu ari kunzi akazowanikwa ave kupi kuJoni, asi kusokutaura kwake anoratidza kuti zvoni akabiwa kumabvuku, obva asi kumusha kwake kwaanobva kuri kuMondoro kuSt Michael's. Handiti so chinonyanyorwadza ndechekuti mwana mudiki uyu, mwana akatobiwa akashayikwa, especially nezviri kuitika mumazuva ano. Vana vari kutsakatika, vanhu vari kubiwa pano nepapo kunze kwashata uko. Handiti ozoona mwana kuti atotorwa kubva kunzvimbo yemabvuku kuHarare otozowanikwa ave kuSouth Africa. Tichitotenda Mwari kuti haana kukuvara, haana kuurawa, nekuti vanhu vachona vanouraya. Handiti menoti mweya vane vapinda vamwe vevanhu, aina ndina vazukuru vakadai, hainini havasi vangu vazukuru ivavo. Handiti amenoti mweya wani unenge watogara munhu wekutoti anotoona mwana riri bhinda uko ritori business. Chinova chinhu chinorwadza, especially kana wakazvara uri mubereki, kana kuti iwe wakazvarwa nekuti wakatenge uri tomboriwo mwana. Handiti chinhu chinotorwadza. Ndopepepe kuti mukaona munhu akadaro achirohwa nevanhu, abatwa, munhu anoba vana abatwa, ndopekuti aunzwe tsitsi. People's justice kana yakuita zvitendero zvazvona uye hatizvikurudzire, asi ukaona zvichiitwa munhu umbowo huripo wekuti atoipara mhosva achipiwa people's justice, unotomboita seuchaswederawo padhuze ukamutsika musoro ukamutsika pahuro, because kuzvara kunorwadza. Handiti unenge wakutoda kutokanganisa nderamangwana, kwete remwana chete asi renyika, because you never know, pamwe ndowandori president wamangwana wawatobata kuda kuuraya kana kuti kuuraya. Handiti so munofungawo sei nemacases evana vari kutsakatika, nemacases vanhu vari kuzama kuda kuba vana vakawanda, vamwe vachibatwa, vamwe vachibudirira, vachizobatirwa pamberi. Munofungewo vazukuru kwamuri kuti vangatongerwa mutongo wakaita sei vanhu vakadaiwo? Zvingagadziriswe sei? Zvii zvingaitwa kuti dambudziko iri remhuka dzanyuka pakati pedu ripere? Ngataura nekucomment section vazukuru vasekuru Saint. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichitichi much love.